mashops ataona so far akavharwa. Masafe stations iri muzuva iyi tiri kuona yakavharwa zvakare. There is no activity. Pano patasvika ndo pane mbuya nehanda statue. Takutena hatingarambe hedu tichibuda kunze kweHarare. Tinoda kuti tinge tichikuratidzai zviri kuitika chete muguta reHarare. Timboita katinanga neko kwacho mukatikati tione kuti zvakamira sei. Guta reHarare rakachena so far. On a Monday, on a day like Monday, harisi zuva ratinotarisira kuti tinge tichiona mugwagwa uri empty like this. Asi zvinoratidza kuti zvinhu zviri pa stand still. Zvinhu zviri pa stand still. Apa tapinda mugwagwa unotinangisa kuChitungwiza. Ndo watava pari zvino. Ndokuti amapurisa muri kumaona obvious kunobva angashayikika ndo kupedo nekucharge office ndo kumuzinda kwavo. Asi tichienzanisa nemamwe mazuva taisiona mapurisa akazarisisa mutown, but nhasi uno amazingly varoratidza kuti vashoma. Varoratidza kuti mapurisa arimo asi mashoma. Vatiri kuona vari kufamba netsoka. Zvichiratidza kuti hapana so far need pamwe vachiri kumbogadzirira vari kumakamba avo vachimirira kunzwa kuti chabhondoka here. Dai vari sekuru Kotsanjera vakushedzera tochibvundura isati kuti ngazvibhondoka. Aiwa tirongotaurawo hedu zviri kuitika muguta guru reHarare. Pari zvino tati tifambe kana mugwagwa tatena takusvika kucharge office. Inyaya yekusajaira kufamba muguta reHarare wotonetsekana kuziva kuti garaji iyi one way here, inopinda here, inobuda here, but ndo zviripo pari zvino. Apa pakavharwa. Alright, no entry. Ndo zvinotaura kuti hatisizive kuti migwagwa yedu yakamira sei. Tanga tati tisvikepo tichionaka pedoka headquarters yemapurisa tichiona kuti zvakamira sei. Asi tofunga mamboona macannons, mota dziya dzinomwaya mvura, ndofunga madzona dzakamira on standby. Asi kuti dzizomwaya mvura kunge paitika bongozozo tanzwa kuti it's gonna be a peaceful demonstration, should I say. But pari zvino mugwagwa wedu wakachena. Mugwagwa wedu wakachena. Ndo mamiriro azvakaita muguta guru reHarare. Nguva dzedu dziri kuvarira kusvika pana 8 o'clock. Asika 8 o'clock hadzikwane vanhu vari kufamba kana vari kuvhura mashops. 8 o'clock dzinokwana vanhu vari pabasa. Naizvozvo zvokuratidza kuti no, it's not a normal day. It's not a normal day. Ndo mamiriro azvakaita muguta reHarare. Tati tikuratidzeka kuti pari zvino hamusati mava nevanhu. Ameno machange money ndo vanomira mastreets vachishandira panze. Kuda ndo vasina mashops. Dzimwe nguva vangangoti vari kurova operation yavo vari panze. Zvinogona kunge zvichivaitira, hatizivi. Asi ndofunga takuratidzai tabvongodza Harare, tapinda nepakati payo, pamwongo payo, kuti muonewo kuti zvinhu zvakamira sei. Iye zvino takuita kuita tichibuda muHarare timbopinda mumalocation. Toda kuti tiyeuchidzane semhuri yeDrumas Media kuti aiwa kana kari kekutanga kunge uchisvika pachannel ino usakanganweka kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndakazombosenderwa message nevamwe ambuya vari kuUK zvikanzi Neshamba kutaurisa unokuwanza.
takagara tichingokuona pazvivhiti-vhiti asikakuzive ndiani, saka unopedza nguva uchitaura. Ndikati ndazvinzwa memo, munoziva kana kutaura kuri muropa unobva wanetsekana kuti zvinondodini, ndonyarara here, unenge uchingonzwa kudyungwa kuda kutaura. Ndomamirira zvakaita mugoti.